Mutungamiri wemain opposite keZimbabwe ari Nelson Chamisa vamoziva kuti aiwa nyika yose yangotasira pavari. Aiwa mukunyarara kwavakaita vanhu vari iga vachida kunyatsokuziva kuti chii chiri kumboitika kana zvizvi zvavakaronga nezvakapurana. Muzaura nhasi anoyataura mashoko. Sambinda mashoko anobuda togwa naNelson Chamisa vachiti the grace to overcome trials and plots. Ilikuwa subscribe or like or turn on the bell icon. Timinda paendo pake anoposta this picture yamuri kuona iri onyera achiti then Jesus was led by the Spirit into wilderness to tempted by the devil. In life and for every person, the wilderness moment comes. The devil comes to deceive and tempt, but always harass and embarrass the devil. Endure and overcome your wilderness. Defeat all temptations and deceptions. Trials in life are also part of God's plan to make us stronger. Remember that #God is in it. He is in full control of our lives, and all things are done for purpose. Jesus Christ is the grace to overcome all troubles. With Jesus Christ, you are more than a conqueror. This is Sabbath to you all. #God is in it. Ndo mashikwanisiwana Nelson Chamisa mukona kuti aiwa ngeZimbabwe pairi in this deep turmoil amuri kuona kuti vanhu they are struggling. Aiwa vamwe vakatsvirwa vane misiki yakukumbari muchiona zvinhu zvakanyanya zvichiitika marates emacurrency achingokwira tiona people they are struggling. Nelson Chamisa anoya nemashoko encouragement nemashoko ekunyaradza mashoko epeace erunyararo ari kuya achivaudza kuti aiwa zvinhu zvamusangana nazvo izvi zvakatonyongwa magwaro zvakatonyongwa mascriptures but we have to live in God and remember that God is in it. Mashoko anotarisirwa naNelson Chamisa vanhu vanoti aiwa is a leader aiwa in God. Wamoziva kuti aiwa nyange zvakare politician but kuna Mwari haabvi. Tudze mafungiro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko ichi. Ina comment section medu, so subscribe or like and turn on the bell icon.